Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java panganai by birth muprofita wedu wenhema achinyomba President Chamisa we-CCC anyora kuti zvekuchema zvakabvira kare, Chamisa for status, ED for state house. Handizi guys munoti kuti yanzi Chamisa for status, ED for state house achinyomba Chamisa. Asi vazukuru vambuya nehanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vadedzera kuti iwe mufana iwewe dzikama, vanhu vadedzera kuti iko iwewe ingwa unoita ndimi dzenhema. Hapana munhu anombotaura nezvako, siyana naChamisa. Chamisa ari kuda kuti paite change in Zimbabwe, kwete imimi zvamuri kuita nana ED team yevarakashi. Zvamunoziva chete kuti bira chimari dzedu kuba gold. Hapana zvamuri kuita, there is no development yamuri kuita. Nyange ukamunyiseka sei video picture iyo yamaona guys, ndi Chamisa aina president wake anonzani aimbowe MDC, mukuru MDC. Saka ndi Chamisa uyo, handizivi kuti aichemei, asi panganai atoitawo yake judgment akadedzera kuti mufana wezvekuchema akabvira kare. Handizivi guys kuti munoti kudii. Please comment down below mutiudze kuti munoti kudini mufesi uyu anonzi Panganai. Panganai ari kunyomba CCC, ari kunyomba masapota CCC, ari kutaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana, ari kungoposta musoro wake wakadzungaira. Handizivi guys, please comment down below one word for Panganai, sezvo muchingomuona kuti hazivi kuti chichi ari kuda. Handizivi kuti takapromiswa prazi here kana takapromiswa gold. Handizivi guys, imimi munogona ngokomentawo down below mutiudze kuti ko chii chiri kumboitika pane muprofita wedu wenhema uyu anonzi Passion Java Panganai. Thank you so much.